Nyanyi nonzitatsitsi. Udarodziwa na watu wadafilisirikale. Wakaroiwa nevanhu vakafa kudhara. Mashini kuthandiza. Asi inini ndokubatsira. Mankhwala yakuimisa zvimwedzo yalipo mpano. Mushonga wokuti ukumisire izvozvo dambudziko iroro uripo panapa. Mankhwala yakuchemera mwamuna wako nekumana pambano. Mushonga wokushedza murume wako kuti adzoke kumba uripo pano. Basa mankhwala yakufuma uri kumui. Nokupa mushonga wekuputa uri kumba pakumushedza. Iwe panofana ndikupasa mankhwala yakumama tsiku 3 kumama. Ndoda kuti ndikupe mushonga unomwa mazuva anokwanaita 3 uchinwa. Kumana kwa tsiku yechitatu iyo. Kupera kwezuva rechi3 racho kupedzisira yechitatu iri. Ndifuna kugona udagwidibira kopo yaumba mamira. Ndoda kuti urare wakakwidibira kapu yaunonwira iyoyo. Uyikudubule machipesi. Unoivhura mangwana acho kuseni kwaedza. Udzaone tsiku yoti ubwere kunkunuti umbwera muropa kuchokawo. Ndoda kuti uzotsvaga zuva raunozouya tione kuti ropa rako richaramba richibuda here kana kuti ramira. Mankhwala ndakupasira kuti umame. Mushonga ndinda kupa kuti uno iwowo. Yabwerese kunkuno. Ndoda kuti uzodzoka nawo. Ndifuna ubwere udaima muropawo. Ndoda kuti uye ropa rakamira risabude. Mamuna wako ambwera. Murume wako anodzoka. Kuchoka kuti uchite pompano. Kubuda kwauchaita panapa. Usiye dzina la mamuna wako pompano. Usiye zita remurume wako. Unembe papeperi. Unyore papepa. Undikire pompano. Undiisire panapa. Siku yachitatu yakumara kumama mankhwala. Zuva rechi3 rokunwa mushonga iri kupedzisira kunwa mushonga. Ubwera na mankhwala mamuna wako umbwera nayo. Paunouya iwe uchiuya zvizodzosera mushonga wasekuru uchatouya nemurume wako panapa. Anouya panapa. Zving'ono zvimwezvo. Zvidiki-diki izvozvo. Izvo zving'ono izvo. Izvo zvidiki-diki izvozvo. Nembagopa bvamfiti zina moyo. Tingatoti pamwe zvine zvakatokura ndezvemuroye anofema kwete akafa. Napoti kulira mzukuru. Usacheme mzukuru. Napoti kulira. Usacheme mzukuru. Ndikuleya uchitenga ndikusenzeka. Ndikutaura kunge kunyepa asi wayambuka. Ambwera. Anouya mzukuru sichirega kushungurudzika. Zvimwedzo zveima pamwe. Zvese zvinopera zvese zvino. Zvinokukonzera mankhwala pano. Unogadzirwa mushonga yako panapa. Ndiye mafara ndayo. Ndo mashoko aripo. Ngate basa sekunda tambudzika. Zvakanaka zvinoita muzukuru. Kana kuchikora akaswenda akatori pano ndina. Aiwa zvakanaka. Ndeshakiko. Unobatsirika pana chakaipa. Nekuthandiza. Unobatsirika. Ndatenda ngosekuru ngate basa. Zvakanaka. Kukonzera mankhwala. Utome kuyamama lero mankhwala. Ndoda kuti mushonga utange kunwa nhasi. Kumara kwa 3 dia uzale fara nango. Ndoda kuti kupera kwe3 days uzouya uchifara uchitaura mashoko akanaka. Uima kudwara kuchitaro. Kurwara kwauri kuita kunopera. Mamuna ambwera komwe. Murume adzoka pamba. Panango mufuna tichite posta. Kana uchida kuti tiite beju. Ndikumuda murume auye pano baba wemwana yesekuru. Chabwino wakala wachoka muno unofuna unembe dzina racho libwere muno. Ndoda kuti kana uchinge wabuda muno unyore zita rake usiye muno. Ndikupasa mankhwala manango yakufumara kumwe. Ndokupa mushonga ukunoputa uri kumba. Uchimuchenera labwere pamwe. Uchimushedza kuti auye pamba. Ine chikonzambo chimuchenera. Ini ndichimugadzira kuno kachiuya. Ambwera. Ndoda kuti auye pano ndo pane basa rasekuru. Mafara ndamwe. Ndo mashoko iwayo. Una dzinango? Kune zvimwe zvauri kutarisira kuda. Izvozvo ndozvandikuda zviitike izvozvo. Anotondibatsirawo iye murume iye. Rega kulira. Rega kuchema zvako, chirega kuchema. Mafara chabwino. Zvakanaka. Uimire mankhwala basi. Kumirira mushonga chete. Anzi wakadi zvako mzukuru. Ndipo makadini sekuru. Ini kwedu. Ene utani. Anzi kurisei kumba. Aiwa kumba kureta akoko. Anzi irisei miri yako. Aiwa miri yangu yakasimba chazvikuru. Yene zvindakutonzwa kuti ndiri munhu. Nekufara chako kuti aiwa kana ndikada kutojamba ndinotojamba chaizvo. Hapana kana ropa randakuona zvinezvi munhu chaiye. Kana kudya ndakudya zvaitonditadzisa kudya izvozvo. Chalili. Shukari. Eya sekuru ndiri kufara. Ndisingamirire ipapa murandarume wangu akauya. Asanyara kuya kuno andozosekewa kuzodii chinondifadza ndechekuti muntu angatatengwa koko wamuhuroku pa 6 years idzodzo.
kwauya TV kukauya solar hombe 100 watts battery kwakaya inverter aiwa mwana wangu angasina kana TV ene zvakuona TV naiwe hande kana kati zvinonyadzisa izvi zvandakaita zvandaikuita zvese zviona izvinezvi pepe ndasingaye kuno aiwa iye zvinezvi kusangana utoona kuti waitita ndaitita nzara kuti ndinai murume ndomwana wose aiwa ndikufara sekuru makafona makaita sei akangorika nauya kungorika nauya zvezvekutonzi ini ndandisipo naenda umaricho kungosvika kunzi murume ainzi anga ari pana pachikutsvaga nemwana murume anga ari pana zvikanzi apinda mukati ndakati aiwa anouya kana achinga auya andione munhu ari kungosvika ari kungonyara hazviri sei ichi ndakati aiwa ini ndiraiti kuti taurirei tinzwe ane umwe waiti sawira wake ndikuona munhu akatotsiga chisola chichi pamusoro ko ndeipiri kuitika apa zvikanzi aiwa zvinhu ndandazvisiya kupi uko ndada ndimbotanga ndambosvika papi pamba ndikati aiwa ndatenda zvangosvika izvi mupamba makaita sei makasununguka azvokutoti kamwana kaika kana kuti kachiuya matikazomboda kuti kuwere zvikutoita bhande nebook of leona babacho mama nenguva yakaita seyaenda 6 years munhu aenda kana sendi kana chii kana mari yechikoro kana mwana kana kudii aiwa kugara chete iye zvikatorongwa zvototi katongwana wamake unotanga ECD kaenda kuchikoro saka maimbotaura meseri pakata kutaura haatoiti izvozvo zvokutotaura ngasingatombotauri akatotanga kunditaudza ipapa vatenda pane chimwe chishopu pana umwe amai vane nhamba dzangu andaimboira navo pashopu ndopa akafona ipapo kwakanaka here mai 2 vanoshanda pashopu anonzi pauta zvikanzi kwakanaka murume nyada kutaura nemi ini zvakazvikutaurwa izvozvi ndizvo here izvozvi zvikanzi asi abuda asi pano asi ndakazonga ndamuona aita sei asvika pamba saka hanzi chimoti asvika hanzi chikutombonzwa varume vanodzova kuti anosvika achisoti chii anonyara kanwedwe unatsomudza ne unatsonzwa sei handisi kutomboziva chitomboitikawo kwandiri saka ine zvine kudzoka kwawaita uri kunzwa zviita sei zvikanzi ndiri kunyara kana kufamba chekutoranza ndorombofamba pazvi zvakapinda ngati anogarisa zvezviri aiwa tumisa anenge agwara kuti aiwa gara aiwa iye zombo yapo uya panapa titawo takutinange tikutanga kudanana isaka kutange takutotanga kudanana ndakati bemwana ida kuti batebate zvezvo zvekwadaiso handetese kana mbuya nyocho totoperekedzana saka makamuudza here kuti akaenda kwasekuru ndakamuudza ndikati hendei ikoko unooneka musekuru wakuone zvakanzi anenge achiri kunyara kunyara chako ndokwandaona kuri panyama yake amboti neenda nguva ngwa naimi ndagadzira ndapedza kopfeka zvikanzi zvinonyadzisa izvi mandiona kasondonama ndiseke here kuzodiri zvekutaura ndakati aiwa iwe ide watase tiende ndakati aiwa dai sekuru aigona kuti timupavisa auye kandotongovaudza kuti munhu akauya kupa uku ndafara hangu asi kuti asvike panapa ndo zvangaitoda kuti mumuone kuti ndiye murume wangu uchu handiti rega tinzokona sekuru muzukuru auya kuzoti ndakahanzi murume akukumba ndikakhala zvikuchita teni pano nechitambosekerera chanhemo mutima wangu ndibafasa hanzi zvikagara zvichidaro neniwo ndinofara ndotosekera kuti chemwoyo mwoyo wangu kutofara izvi nziva kuti mankhwala aya ndikukhumba aya kupata ntchito ndoziva kuti mishonga yandikuchera iri kubata basa iri kushanda zvakanaka azinji ndimapasa mankhwala pompano vanhu vakawanda tinovapa mushonga panapa mapasa pale yamba dabo angu mankhwala ndipasa yamba pakumbuka panangu ndichita kusenzeka vanotoshamisika vamwe vanhu vanotofunga kuti mishonga yandikupiwa imwe haishanda vanongofunga kuti pamwe ndikutamba newepo pandakupasa 3 dia uima muropawo ukadzvikumbuka iwe waifunga here kuti iwe pandichakupa 3 days waifunga kuti zvichapera here kuti pandichamira kubuda zvakudziva ukakhala ndibva ndakupasa utsiku hanzi ndezvekuziva nekugara nekuziva kudhara kuti wanidza ndakupa mazuva ndakhala ndakupasa tsiku niyangana totenda natsiku izi umaladi hanzi ndotokupa wana ndakupa mazuva nei ndichitoziva kuti mishonga yangu inoshanda chiziva kuti tsiku zikakhala zikuoneka lini zvinopera zakhala zikuoneka lini tsiku zache mankhwala nekupasa atee tsiku dzini dzafendera basi hanzi kana mazuva acho asingaoneke kuti ndingati mazuva aya ndakupa mushonga kuti haasi kuoneka asi kuti pane ndakupa mushonga uchi unoshandisa mazuva anozotongouya kuna chitooneka kuti kune mazuva akati kuti zvidaro apa tsopano pamuzukuru ndifuna uchitetere apa ndoda kuti uite zvekudaiso nikupasa mankhwala ndoda kukupa mushonga akakhala afuna kusamba pale mumikira asambe kana akugeza pai unomuisira ageze
umikira kudzalini unomisira asingazive. Alright. Nifuna asambe zvimpepo zvakuipa. Ndoda kuti ageze mhepo yakaipa. Wakadaenda kule akapatirwa pomwe mankhwala. Kwanga akaenda kuya aibatirwa mushonga. Nifuna mankhwala yacho kibatulira. Ndoda kuti mishonga ibude mumwiri wake. Mibabo akaletwa mibabo. Kana agara pamba agarire futi zvachose. Zvaichokwadi sekuru mungayamuri. Mungatite basa ipapa nokuti kuti achienda futi handisi kuda. Apa lero uno chataswa pomwe mankhwala yakuikampala. Nhasi uno uchapiwa mushonga kunoisa muporiji. Umalizire kusamba asuzu mukati mathupi mako. Ndoda kuti upedzise kugeza tsvina inge mumwiri mako. Alright. Zvinhu zvichite kwini. Zvinhu zvifambe zvakanaka. Handiri kuzvinzwa sekuru zvese kungofara kana zvimbenge kutaura ndinge chingozwa mwoyo wangu uti. Zvakanaka shuwa. Zvakanaka. Sekuru ndibvanatobvunzira pane vakawanda vanotozombofonawo vari kunze kwenyika vachibvunze nyaya idzi kuti ndakasiyiwa nemukadzi, ndakasiyiwa nemurume. Vanobatsirika sei kunyanya kana vari kunze vasiri kana kuti muno muHarare kana kuti kunze kwenyika? Mandari chitunzi chache. Vanotumira mafoto avo. Ine kuyangana chitunzi chiri. Ndoti ndakatora foto riri ndakuritarisa kudai. Kana nkhondo zinangozimara nenkonzera kwanguno. Pane mamwe matambudziko anopera nekugadzira vari kuno sekuru iyo vari kwavari. Pana zvinangu mankhwala yafunika ya mandariwi ate kumweko. Pane zvimwe zvacho zvinotoda kuti mishonga munhu asangane mishonga itumidzirwe mishonga isvike kai asvike kuita kubata ega. Pana zvinangu zvimara pompano. Pane zvimwe zvinopera panapa. Zvinangu zvifuna imwe nekachira pati mankhwala. Zvimwe zvacho zvinotoda kuti iye abate mushonga. Ngati utenda ukhalina wewe ukafunika imwe nekachira aje mankhwala alimbe. Unge urwere hwanga uri apa pane mukadzi muzukuru uyu. Waitoda kuti iye adye mushonga asimbe. Yakuchemera mamuna. Yekushedza murume. Andokhala ata mamuna iwepo weka ulibe zvimpepo. Kuti angogara angotiza iwe usina kana mhepo dzauinadzo. Ukandipasira dzina rache mutupo wache. Ukandipa zita rake nemutupo wacho. Muchemera ndiri kunguno. Ndinomushedza ndiri kuno. Muntu akudai. Munhu ari kurefu. Mashi amandari zvitunzi tache. Asi anotumira mafotozi acho. Asi pane zvikonzero zvinoita kuti murume asiye mudzimai. Zvinchitika twacho. Zvinoitika izvozvo. Pana zvinangu tere mukazi akakhala na zvimpepo zvakuipa. Panangu akazi amalizira kuchita chitenda muthupi mwacho kununka. Hanzi pane zvimhepo zvinoitika pamadzimai kunyanya. Vamwe anoita chirwere chokuti kana miri wake unogona uchingobuda hwema uchinuhwa. Akazi apomwe munyumbamo kusvipa mtima kuti agonane namamuna mbapusha mamuna uko. Vakadzi ivava kuti varari vakarara mumba kuti varare nemurume vanoita nguva imwe kusada kunzwa kuda murume. Vanongoita nguva yekuda kumuona seshamwari kana sesama. Ampasa nzeru zakuipa mamuna pompari. Popa anenge achitopa pfungwa dzakaipa kumurume. Mamuna akapita kunja huko. Murume akatoenda kunze uko akanodya uko. Kawiri kuja kunja kule. Katuka kudya kunze uko. Kumalizira akhalira kwankule. Nekufamba kwenguva nekupedzisira agarira futi kunze uko. Mashi akakhala bwera ndimuchemerera. Asi kana achinge vauya mudare masekuru. Ndinangu akaziva kulali hapo pomwe. Zvimwe zvacho vakadzi vava kutaura taura. Mamuna akakhala pabuyi kulali hapa niki. Murume kana ari pamba aiwa kutaura taura kuni kulipo. Watawa mamuna atiyo mtetizeni. Atiza murume atiyo kuzibatsirei. Bafunika padele kambo pamwe. Pamba vanoda kumboodzika mogara so pasina mitauro. Pana nangombo pomamuna. Pane vamwewo varume. Pana zvipepo zvibalondoramba. Vane mhepo dzinovatera futi zvekare. Zvifuna rina kale mubanja. Zvisingade kuti ivo vagarewo neimba yavo. Akhala bwera akazati tere. Kana vauya madzimai so. Tikayangana kuona ni mhepo iri kumamuna. Tikatarisa tikaona kuti mhepo iri kumurume. Timukonzera mamunayo na chitunzi yache. Tinogadzirawo futi zvekare nefoto rake anodzoka. Aiwa, zvinotenda. Ndabvunza nekuti vamwe vanofona vachibvunzawo. Zvese ndinenge ndisina mhinduro. Vanoti zvino vanogona here? Ndopera chitunzi ndipo payamba nkhani yacho. Hanzi pakauya foto ndopanotangira nyaya yacho. Okay. Ine foto iroro. Niyangana kuti nkhondo iyi
iri kuponi ndotarisa kuti hondo yacho iri kubva kumurume here kana kuti kumukadzi. Kuyamba nkhani nakuyang'ana kuchoka nkhondo. Ndongotanga nokutoona dzoka ikubva hondo. Chamongalaita areka nokukonzerepo mukadzi mpepo njachi mamuna. Azvigoneka kuti titiona mukadzi ndakugadzira pamhepo ikubva kumurume ndiyakonzereswa kuti akuteerwa nemhepo isiri kuda kuti avake imba yake. Ndo mhepo ikutaura izvo. Andotanga tatarisa kuti dambudziko riri kupi. Dzakonza bwino. Tozotanga kugadzira zvakanaka zvinoita. Ananga kumandariri mankhwala kubira. Vamwe kuti mushonga vari kutumira vanhu ichienda. Ananga tumarira pompano. Vamwe zvikuperera panapa. Aya, vari kuzvinzwa sekuru, vari kuzviona. Tatitinga ngosvitsa message kuti aya ndo mibvunzo yave vakavapindura saka phone number dzinenge dziripo vanokufonirai vachitaura nemi. Ndizvozvo. Tinotenda sekuru. Zvakanaka. Chimbotendai sekuru tinzwe tichivhare nekuchitenda sekuru. Haiwa ini ndiri kutenda sekuru, ndotenda zvekupedzisira zviya makandibatsira. Iyo zvamataura zvekuti tipeze mudumbu izvo kaizvo ndo zvandatongomirirawo nekutotiwo murume mamhepo aite sei aende kana akaiswa zvakaiswa ikoko tirambe chingwe chose zvatiita zvekundenderedzana chienda kubasa achidzoka wachiita sei achigara pamba achionawo vana vake pamba sekuru. Haiwa nhasi hapana kuchema. Aiwa. Akainota pana vanhu. Smile inotaura yega kuti zvakanaka.